Ketina atuka mai vake akati muri muroyi uye muri toxic zvekutodaro munofarini tizorore. Izvi zviri kuuya mushure mekunge Ketina ati iye ari kuvhiringidzirwa rudo rwake naChris sekukanganisa kwavakamboita kumashure. Dorini naye wasimbisa akati amai havasati vatanga vari kungotukwa Gogo Musaladi. Imikani nyaya yacho yakaoma. Welcome back to channel. Please don't forget to like and subscribe. Hakuzi kutanda botso here kuri kuitwa nevana vekwamasomera ava, asi Ketina ati iye mbuya hamusati matanga nekuti imimi makatombozviita amai venyu vakafa vachichema kuti Enereta zvauri kundiita izvi uchazviitwa navana vako. Pane a lot of chain messages that are coming through kubva kuna Ketina ari kuramba achituka amai vake. Atuudzwe neFacebook kuti mai havatuke because iwe Enereta wakarowa mai vako pamberi pedu ini naDorini. Hanyepi Dorini wakarowa mai vako ukavasikidza ukaona vakachema vakafa uchitaura zvawandiita uchazviitwa nevana vako. Now we are doing what your mother told you that we would do. Wakuda kuya panavo uchiti muchandiripa hatikuripi because iwe hauna kuripa mai vako Enereta. Wakarowa mai vako zvipapukere wazvikanganwa here. Alright, Dorini anenge akadhakwa but ini ndakadhakwa here. Hauna kurowa mai vako iwe Enereta. Hauna here. Udza vanhu vanokufollowa papeji pako kuti Enereta hauna kurowa mai vako here. After live iyi yakaitwa naKetina muzuva ranezuro, Ketina wamuka mangwanani akakontinya achinyora. Vamwe vaiti aiwa zuro kwakuri kudhakwa, asi vazoona kuti aiwa hakuzi kudhakwa. Atanga kunyora musikana ndokuti toxic idiot #witch ndiwe wakatidzidzisa zimuroyi. Bayai live mutaure nyaya yambuya vachipo. Ndokubvaisa amainini vake ndokuti this is my mother, mbuya vevana vangu kwete hurebinya iro. Azoenderera mberi ndokuti musi unofa zinu iri ndinona Jameson 20 ifa tizorore muroyi ndishe. Enereta uudze social welfare kuti you earn money on TikTok and Facebook uone kuti unoramba uchiripwa kugara here. Tatiudza vanhu nyaya yambuya vachipo first, totangira ipapo Enereta muchairi. Kuseka Dorini kuti ari mu1 room, iwe usati wauya kuno waigara maroom mangani? Uneka stand rombe rine 70 years plus dementia, rombe rinoenda pamutsetse wechikafu chemarefugees ekuSomalia. Umwe mwana wako akanditi kana gudo iro rikati riri kuuya kuno undiudze ndihwande, handidi kuriona vheni rechikuru riri kupengera paintaneti. Ndokubvaisa imwe picture yakanzi Gogo Musaladi vagara vari toxic. She was here from day one and saw how she destroyed Katie and Katie fell into depression. There was a time Katie bought a car and Gogo Musaladi was frowning with jealousy. Apa Katie anga ati, let me celebrate and drive Gogo Musaladi around. Gogo never said mota yakanaka. She was so jealous. Ketina ndokuti zimuroyi rine godo iri. This time andina depression Enereta. Ndiri kutoda. Ndonyatsokuudza uroyi ndiri fresh. Gara netumari twako usiye dori namaraba. Simple. Wajaira kurwadzisa vanhu ubva wati icontent. Zibveni. Small Gogo, only 2 years in Ireland, vakawisa 2 sons. Kuchirehwa amainini vaketi. Binya richidyiwa nemari nemabenten ekuNigeria. Vana vachishupika uko. Godo rekukundwa rabata kwakuvadzinga ibva kumba kwemwana wangu. Small Gogo is working full time. Small Gogo have a house not 10 makore mukamba richipiwa zvemahara. Vakawisa 2 boys, third one on the way. Real definition of a mother kusimudzira vana nekukavhiridza kwete dongi rakanyinura muIreland kutetsura meso vachitsvaka munhu wekurara naye. If you are wondering kuti why ndiri kutuka muroyi uyu, inyaya yekuti ange ava kuda kuzama kuvhiringa Chris again. Akambondivhiringira first time, now ave kuda kupa mafuti. Ndizvo zvandibhowa izvozvo iwe Enereta zimaradze. Musi wandakaita peace naDorini, Enereta akabaya live akaridza mhere. Pano mukafunga kuti it's tears of joy. Enereta mhiko yake ini naDorini hatifaniri kumhoresana. Airidza mhere nekuti
akange udzipwa nezvinhu zvake. So aya ndo mashoko aKetina achiri kungorudunuka ari kuti iye enereta rwendo runo wanyangira yaona pana Chris hausi kuzokwanisa kupinda. So rumor has it that according to Ketina mama vakambotorana na Chris ndokumukururira. Izvi zvakaita kuti vana ava vasataudzane votoshamisika kuti gogo munhu akaita sei. Asika behavior yaKetina iyi chero uchinge warwadziswa naamai kokuzosvika pamalevels ekuvadrega paFacebook wakuburitsa nyaya yemaboyfriend ekuNigeria kunomira chikafu kurefugee camp kuda kuvadzimisira monetization kana kuvadzimisa pama privileges ekusocial. Hakusi here kuzvipinza munyatwa nenyaya iyi nekuti kana vazongoshaya mari dzavanopiwa nevanhu dzemasters vanozongodzoka vava mutoro kwauri. Chero mai vako vakaita benzi kutuka mai sezvaunoita Ketina, so unonyadzisa zvimwe tikakusekererako, but pana mai apa tatoona kuti wanyanya kuonererwa nemaziso evanhu kunonakidza sei, but ngozi yaamai vanhu muchanzwa bata zvenyu. Itai isu tete tichingoseka kuti mapenzi aya wanyadzisa hako. Mai ndimai chero vakaita chirema umuroi. The fact kuti vakakuwinza panyika pano kuti uzonwa brongo nekudhomoka kwaunoita ikoko, unofanira kunguva respect. Apa maratidza kusakwana kwese. Kana iri ngozi ripai zvichakanaka. Izvi hazvivaraidze zvechokwadi. Wanga uchituka amai vanga vakuita sei? And this time wanga usina kumbodakwa. Change geti because vana vako vachaiona hondo yauri kuvatangira iyi uri kutanda botso, because zvese tinozviziva kuti gogo wakavavengera kuti vakaudza tata nyaya dzechibhishu chako chese ukati mazvitaurirei nyara iwe. So this time hapana zvavo aita gogo vaitsiura dhori kuti usatukane namama rasta makutotanga kuvatuka kuti vatitsiurirei. This is not necessary, Ketina. Remember, you have people who you have shortfalls in avo. All this that you are saying out of anger will be used against you when their time comes to attack you. Silence is everything. Vedweka hana irikuruva. Tine madaughters neso out here. Kana vachinzwa amai vachifumurwa kudai vana vanodzidzei. Asika kana munhu ati kurei nyaya yekuzoswera pasocial media senge mwana mudiki ivo gogo vachishama vachiratidza vanhu mazamu vachiratidzawo mapatsi emuviri wavo hazvisi here zvisina chimiremerera. Ana Chris vakwasha vazukuru varora nevamwe vakadaro vanenge vachiona unhu hwagogo. Respect vanoiwana kupi respect ka hanzi it is the end. Ivo gogo musalati vanodei pasocial media vachiita zvavanoita zviya. If vari mai vangu I would have embarrassed kutoti aiwa handizvo gogo. She must be there to post vazukuru creating memories, not kuti kumashow vanoenda kutuka vanhu zvemubhurugwa navo variko kuzvikoma nazvima-Ben 10 vachidyisana magrapes variko. Aiwa gogo ka handizvo. Conflict resolution itori module yelife inofanira kudzidziswa munhu wese. Kana mhuri ichinge yakanganisirana vanofanira kuti vasangane as a family vogara pasi votseurana. Chris semukwasha podanwa vanatsano vanatete nevamwe vakadaro pogarwa pasi kuti aiwa mama dei mamira kuramba modai nemukwasha kana kumuudza nyaya dzakati nedzakati vanhu vogona kukumbirana ruregerero. Iye kuzodregana pasocial media toziva kuti zvezvichipinzawo madhora mukambani asi it is not necessary zvachose nekuti there are relationships after this. Kutuka amaika hakuiti zvakanaka kutanda botso chaiko. But anyway guys, isusu tiri vanani zvedu. Please do leave your comments on what you think panyaya yaKetina.